everybody has been waiting for, the hurricane. This is it. Seguru Mkanya ndini takawira anonzi angosema ndiye musician auya kuzokutambira anzi ndira kunotambira Mkanya. The only musician I was right. I was Mkanya oye Mkanya ande vanomira pade kwazisai mose tati tikuuzei kuti tasvika tafamba hedu zvakanaka saka tinotarisira kuti tichaonana moya makawanda tizofara tauya kuti tizombogara tichiridza kune dzimwe nzvimbo dzatisina kuenda dzatoda kuti tiendewo tinoonana nevatsigiri vedu asi kuno kuHararewo hatikanganwe ndokumusha kwedu zvakare saka kuchaita bira rekupedzisira neNew Year's Eve. Ndinotendai mose moya makawanda tozofara ndatenda. Pane zvitsa here Mkanya? Zvakawanda zvitsa hazvitaurike isaga rezvitsa zvakawandisisa. Tatenda Mkanya, tafara kuti mafamba zvakanaka, tovimba kuti tichauya takawanda. Aiwa, totenda. Thank you.